Yeah, welcome to Emanexy TV station. Nhasi Ndiriko futhi. Nentoriko zvangu izvozvi zvinhu kutombopinda kumboona kuti kwakamira sei. Tichingobva zviri panhandara. Nhasi Ndiriko futhi kumafiyasika umaziya. Nechitongorowa mangoma. Chita sei tatingokudza kuti Ndiriko vanhu vakangomira vari kuuya. Tiripo live pa Emanexy television now. Tichikuzivisa zvinenge zvichiitika. I will be live every Saturday morning netripo pa TV tichitaura. Imimo munongopindawo tichitaura tichichata muchinzwa zvakamira sei tichishare my ideas enyu panhau dzemusic. But ngoma hatisi kumira kurova ngoma nechingokufadza imeze. Tichingorovera mageto youth ngoma kusvika tasvika. Send the